Danza kona kesesa Jesu aponesa iroso koraura Jesu aponesa siwisa ikatese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumira nipanyanza Jesu aponesa utanyi manyangati Jesu aponesa ibanyi oshitsuwa kana wanukamuta ibira nibakuwa Jesu aponesa ipamweya Jesu aponesa kutindu titizona Jesu aponesa naita kuponesa mumako monehinga riyore kukurira Jesu aponesa izipamweya Jesu aponesa kutindu titizona Jesu aponesa naita kuponesa mumako monehinga riyore kukurira Jesu aponesa
kuchingamidzai wana waMwari kwese kwemungadai muri. Tinoda kutora mukana uno kutenda Mwari watisvitsa mukati menguva dzinotiri wanopona. Kune vazhinji vaida kuwana mukana sewatawana asi hawana kutenderwa. Dai Mwari wekudenga waingakudzwa nekuda kwaizvozvo. Mukati mezuva ranhasi tichatarisa musoro wenyaya unoti kunonaka kuda Jesu. Dai Mwari wekudenga watibatsira, watiitire zvakanaka. Regai tinamatire chidzidzo chezuva ranhasi. Baba wedu wekudenga, tokutendai makati mezuva ranhasi. Mberi nerukudzo toda kuzviudza kwamuri nokuti zvakafanira imi. Yasvika zvakare nguva yekudzidzwa kweshoko renyu, chatinonzwisisa kududzirwa nekuiswa pachena. Asitsvaki kugona kwemutauri asi zvinotsvaka kuti Mwari mutaure nesu. Chatakukumbira mukati mezuva ranhasi, taura nesu kuburikidza nemazera edu akasiyana, kuti panopera chidzidzo chezuva ranhasi titi Mwari wataura nesu. Ndo munamato wedu tichipota nezita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari. Mukati mezuva ranhasi tichatarisa mubhuku yamadzimambo wechipiri chapter 6 kubva pavhesi ya8 ndo patichatarisa mukati mezuva ranhasi. Madzimambo wechipiri chapter 6 vhesi ya8 iri kuti, zvino mambo weSiria wakarwa nawaIsraeri, akarangana nawaranda wake akati, matende angu anofanira kudzikwa pokuti nopokuti. Now, mambo weSiria hanzi akarangana newaranda wake achida kurwisana namambo weIsraeri. Zvikanzi mambo weSiria akabva ati, ndichaenda kunodzika matende angu pokuti nepekuti. Nawo mukatarisa kana hondo ichirwiwa, chinofana kunzwisiswa nevanhu vemuri kurwa nawo ndechekuti muwengi akakemba papi, muwengi akaisa matende ake papi. But mambo weSiria akabva ati, ndichanodzika matende angu pokuti nepekuti. Nawo mukatarisa pokuti nepekuti, hapana panhu petinogona kuziva kuti matende aiswa apa. Ndo zvakaitwa namambo weSiria. Akabva anoisa matende ake pasingazivikanwi navaIsraeri. Kurova kuti mustrategy yamambo weSiria yaingova yekuti wana weIsraeri wari kufamba mukusaziva, wobva wasangana netsaona, wobva waparadzwa. But now Mwari ngaatendwe. Tikaverenga vhesi ya9 inoti, zvino munhu waMwari ndokutuma shoko kuna mambo weIsraeri akati, chenjerai kuti murege kupfuura nopokuti, nokuti waSiria waburukira ipapo. Dai Mwari wekudenga wakudzwa mukati mezuva ranhasi. Muwengi ari kuenda kunodzika matende ake pasingazivikani. But zviri kunzi munhu waMwari ndokubva atuma soko kuna mambo weIsraeri kuti imimi chichenjerai murege kupfuura nepekuti chikonzero waSiria wadzika matende awo ipapo. Nawo mukatarisa mukati meupenyu hwatinorarama, wanhu tinobatwa nemweya wekuwarairwa. Mukadzoka pachapter 5 ya2 Kings chapter 5 munosangana nemurume anonzi Namani, mukuru wehondo yekuSiria. Zvinonzi Namani aiwa a mighty man. Zvikanzi ekenga akunda hondo dzose, hondo zhinji, Jehovha achimukundisa. Zvikanzi Namani aiwa murume weumhare. Zvikanzi asi murume anonzi Namani ari murume weumhare, zvikanzi akanga aine maperembudzi. Nawo chinhu 1 chandiri kunzwisisa pamurume anonzi Namani, Namani akanga aine maperembudzi, iye wacho achitozvinzwisisa kuti ane maperembudzi. Nawo mukatarisa vanhu vaiva nemaperembudzi nguva idzi waisagona kugara paungano ine vamwe, waigara wari kunze kwemusasa. Saka vanhu vaigona kutoti wari kufamba kunze kwemusasa, munhu ane maperembudzi aidaidzira kuti unclean, kurova kuti vanhu vari kufamba vanoziva kuti pane munhu ane maperembudzi. Nawo mukatarisa Israeri yanhasi iine maperembudzi, but inorarama as if isina maperembudzi. But chendiri kuda pamurume anonzi Namani, akanga aine maperembudzi, iye vacho achitoziva kuti akanga aine maperembudzi. Nawo zvikanzi Namani nekukunda kwaakanga aita hondo, zvikanzi kumba kwake kwaiva ne little girl yakanga iriko.
zvikanzi yaakanga watapa kwaIsraeri. Zvikanzi this little girl anoti kuna mambo, anoti kumudzimai waNamani, zviri kunetsa tenzi wangu Namani izvi idambudziko kana tiri kuno kuSiria, asi kana tiri kwedu kwaIsraeri harisi dambudziko. Chikonzero kuIsraeri kune munhu waMwari anogona kusovha nyaya dzemaperembudzi. Now mukatarisa, a little girl ekanga atapwa kuenda kwaSiria, but a little girl atapwa kuenda kwaSiria haazi kusiya Mwari waakadzidza kwaIsraeri. Anomutakura oenda naye zvakare ondomuintrodusa even mumba maNamani, kuti iri ringave dambudziko kuno kuSiria, asi kwedu kuIsraeri haisi dambudziko. Chikonzero kuIsraeri kune munhu waMwari. Zvikanzi munhu waMwari anogona nyaya iyi. Zvikanzi mudzimai waNamani anoenda kuna Namani onotaura naye nemashoko enge ataurwa nemusikana. Zvikanzi Namani anotorana nemachinda ake ndokudzika kwakuenda kwaIsraeri. Zvikanzi wanosvika wonosangana nemunhu waMwari. Zvikanzi wasangana nemunhu waMwari, munhu waMwari anoudza instruction kuna Namani kuti chiri kungodiwa, enda unosamba murwizi 7 times. Zvikanzi Namani anombodhauta. Namani anoti there are better rivers in Babylon. Kune nzwizi dzakanaka kwaSiria, dzakanaka kupfuura mvura yaJorodhani, yendiri kunzi nemunhu waMwari ndiende ndinosambe mairi. Zvikanzi mumwe wewaranda wake anomunyengetedza kuti dai munhu waMwari ataura chinhu chikuru kwamuri, hamungazachiita here? Zvikanzi Namani anoenda ondosamba murwizi Jorodhani sekurayira kwemunhu waMwari. Zvikanzi Namani anozviita for 7 times sekurayira kwemunhu waMwari. Zvikanzi paanobuda, Namani anoona ganda rake radzokedzana ranaka sepakutanga. Zvikanzi Namani anopupura nemuromo wake, anoti ndanzwisisa kuti pasi pano pese hakuna kuna Mwari anopona kunze kwaMwari wavaIsraeri. Now tiri kutarisa taapa chapter 6. Namani anga ari mukuru wehondo dzaSiria, kureva kuti pose paigarwa mameeting ane chekuita nehondo, Namani mumwe aigarawo mameeting ehondo dzekuSiria. Namani munguva pfupi ari kukanganwa zvakanaka zvaaitirwa kwaIsraeri. Namani ndo paari kugara musangano naBhenihadhadhi wekuti tiri kufanira kukomba Israeri. Saka pakukomba kwedu Israeri tiri kufanira kunodzika matende pokuti nepekuti. Zvenge zvakaomera Israeri kuti izive pekufamba napo, chikonzero muwengi aenda kunodzika matende ake pasingazivikani. But Mwari ngaatendwe. Zviri kunzi munhu waMwari pavhesi ya9 akabva atuma shoko kuna mambo waIsraeri. Zvikanzi chenjerai kuti murege kupfuura pokuti nepekuti. Chikonzero waSiria wadzika matende awo ipapo. Now inzwai vanhu waMwari, mukati meupenyu hwatinorarama ndo zvinoitwa naDhiabhurosi zvaanozama kuita mukuti awirise wana waMwari. Anodzika matende ake pakasiyana siyana. Mumwe nemumwe anoziva paanodzikiswa tende rake naDhiabhurosi. Wamwe akawadzikira matende pakunyeya, wamwe akawadzikira matende pakuwenga. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kuti munhu waMwari ari kuti chenjerai murege kupfuura nepakunyeya, chenjerai murege kupfuura nepakuba. Matende aDhiabhurosi anodzikwa pakasiyana siyana. Nau mukatarisa zvikanzi mambo weSiria aona kuti pfungwa yake yatadza kubudirira. Zvikanzi akadaidzazve meeting yechimbi chimbi ndokubva adana varanda wake. Zvikanzi ndiudzei kuti pakati pedu ndiani anonzwana namambo weIsraeri, anoti zvetinenge taronga zvichigere kuitika
mambo weIsraeri anenge akuzviziva. Zvikanzi mumwe wewaranda wake akabva ati kuna Bheni-Hadhadhi, no, pakati pedu isu titori vanhu vakatendeka, tiri mauto akatendeka, hakuna even munhu wani pakati pedu anoudza mambo weSiria anoudza mambo weIsraeri zvataronga tiri kuno kuSiria. Asi kwaIsraeri kune munhu waMwari. Zvikanzi munhu waMwari ndiye anoudza mambo weIsraeri zvetinenge taronga. Zvikanzi mambo weIsraeri anogona kuudzwa even zvamatoronga imi mambo, zvamataura mumba yenyu yemukati, mambo weIsraeri anogona kuzviziva. Chikonzero kwaIsraeri kune munhu waMwari. Rangariraika kuti mukuru wehondo yekuSiria pachapter 5 akanga aine maperembudzi, but maperembudzi ake akanorapwa kwaIsraeri audzwa nemusikana muduku aigara mumba make kuti kwaIsraeri zvakare kune munhu waMwari. Regai nditaure chinhu ichi mukati mezuva ranhasi. KwaIsraeri kuna Mwari anopona. Kunyange dambudziko ripi ringawire vanhu mukati mezuva ranhasi, kwaIsraeri Mwari ariko, Mwari anopona. Zvikanzi Naamani aenda kuna Mwari wekwaIsraeri, akadzoka achipupura nemuromo wake kuti pasi pano pose ndanzwisa kuti hakuna Mwari anogona kuponesa kunze kwaMwari anonamatwa kwaIsraeri. Now mukatarisa pachapter 6 zvakare, muranda waBheni-Hadhadhi ari kudzokorodza kumuudza the same statement kuti kwaIsraeri zvakare kune munhu waMwari. Munhu waMwari ndiye anoti kunyange tikanodzika matende edu pokuti nepekuti, munhu waMwari anoudza mambo weIsraeri kuti chenjerai kupfuura nepo nekuti muvengi adzika matende ake ipapo. Now Bheni-Hadhadhi anzwa nyaya iyi yekunzi munhu waMwari anoudza mambo waIsraeri zvose zvatiri kuronga. Zvikanzi anotuma maspies ake kuti endai munotsvage kuti ari papi. Zvikanzi maspies ake anoenda onospaya kuti munhu waMwari anogara papi. Thank God kuti maspies akaenda ndo kunotsvaga information, ndo kubva wadzoka neinformation yamazviro kwazvo. Wanoti tamutsvaka munhu waMwari ende taziva paanogara ari paDhotani. Zvikanzi mambo weSiria anotuma ngoro namabhiza kuti waende wandobate munhu waMwari. Zvikanzi wanoenda kunobata munhu waMwari. Zvikanzi wanosvika pamba pemunhu waMwari achiri mangwanani. Zvikanzi wanokomba. Zvikanzi muranda waMwari ainzi Elisha aiwawo nemuranda wake zvakare. Anobuda mangwanani, anoona pamba pawo pakakombwa nengoro namabhiza. Anodzoka neinformation kuna tenzi wake. Anoti tichaita sei? Chikonzero tapedu patiperera. Zvikanzi Elisha asina kumbobuda nekunze kwacho. Anoudza Gehazi kuti Gehazi, usatye chikonzero, wari kwatiri wazhinji kupfuura waunoona. Inzwai vanhu waMwari, kana uri one uina Jesu, you are more than a crowd. Ndo zviri kutaurwa naElisha. Ari kuti wauri kuona nemaziso ako wari kuita sewazhinji, asi isusu kana tiina Jesu tiri wazhinji kupfuura waunoona. Ndosaka tikatarisa mapisarema chapter 34 verse ya 7 inoti mutumwa waJehovha anokomberedza wanomutya nekuwarwira. Saka Elisha ari kuti kuna Gehazi, usatye nekuti wari kwatiri wazhinji kupfuura waunoona. Elisha akanga aine ukama nedenga. Anoudza denga zvekuita. Anoti kuna Jehovha, imbosvinudzaiwo meso ejaya rione. Nzwai vanhu waMwari mukati mezuva ranhasi. Kune zvimwe zvinhu zvikuru zvatiri kuda kuitirwa naJehovha. Zvimwe zvacho hatisi kuzviona chikonzero nenyaya yekuti meso edu ari kuda kuti atange asvinudzwa. Ndosaka Elisha ari kuti dosvinudzaiwo meso ejaya rione. Zvikanzi Elisha apedza kunamata. Zvikanzi Gehazi anoona kuti wari safe.
chikonzero ami yose yekudenga yekenga iri kurutivi rwavo. Zvikanzi masoja ekuSiria akati achiswedera, zvikanzi Elisha anotaura nedenga, anoudza Jehovha kuti dowarovai vanhu ava neupofu. Zvikanzi Jehovha anoita sekurayira kwaElisha. Zvikanzi masoja ose ekuSiria engaenda achina kunobata Elisha, vanobatwa neupofu, vanotanga kufamba wasichaoni kwavari kuenda. Elisha anovabvunza, muri kutsvaka aniko? Vanopindura, tiri kutsvaka Elisha. Wavari kutaura naye ndiye wavari kutsvaka. Iye anovaudza, nzira yamauya nayo haisiriyo. Chiuyai muteere ini, ndinokuratidzei kune munhu wamunotsvaka. Inzwai vanhu vaMwari, kunonaka kuda Jesu kana uine ukama nedenga. Elisha chaaingonzwisisa ndechekuti ava kunyange vakauya nengoro, kunyange vakauya nemabhiza, inini ndiri ndoga ndiina Mwari, ndiri mukundi nekupfuurisa. Ndosaka Dhavhidha neimwe nguva anoti, vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba nemabhiza, asi isu tichadana zita raJehovha. Inzwai vanhu vaMwari, unogona kunge uine ngoro, unogona kunge uine mabhiza, asi kana usina Jesu inhando. Saka Elisha ari kuti kuna Gehazi, vari kwatiri wazhinji kupfuura waunoona. Elisha anotanga kufamba navo achivaudza nzira yamauya nayo haisiriyo. Zvikanzi wanoenda, anoti chiuyai ndikuratidzei kune munhu wamuri kutsvaka. Wanoenda, zvikanzi Elisha anosvika navo paSamaria. Asvika navo paSamaria, anonamata zvakare kuti Jehovha chitenderai kuti waone. Zvikanzi masoja ekuSiria pavanosvinudzwa meso avo kuti waone, vanoona wapaguta reSamaria pana mambo weIsraeri, uya wangu vari kumboplanira kuti toda kudzika matende edu pokuti nepekuti. Zvikanzi nau mambo weIsraeri anoti kuna Elisha, ndowauraya here? Zvikanzi Elisha anoti kuna mambo weIsraeri, hauna kufanira kuti wauraye, chikonzero hauna kuwatapa nemunondo wako. Chinhu chetuda kutoti uite ndechekuti wabikire chingwa nemvura uwape, wadye, kana waguta wadzokere kuna tenzi wavo. Inzwai vanhu vaMwari, Elisha ari kutopa instruction yekuti vanhu wenge wauya vari kuda kubata iye kuti waende naye kwaSiria, kutoti aiwa wabikirei zvekudya, wadye wagute, kana waguta wadzokere kuna tenzi wavo, wafambe rwendo wakaguta. Mubvunzo wangu ndewekuti dai wenge uriwe, waizvikwanisa here kuti munhu auya ada kukuitira zvakanaka womudzorera nezvakanaka? Zvikanzi now masoja ekuSiria anopuwa chingwa nemvura, wodya, wodzokera, wonopa feedback kuna mambo enkenge awatuma mambo weSiria. Because musakanganwe kuti instruction yewengu watumwa ndeye kunzi tarirai kuti munhu waMwari ari papi, kana muchinge mamuona momubata mouya naye. Saka mhinduro yavari kudzokera nayo ndeye kuti munhu waMwari tamuona, ende tamuona tine nguva yatamboitwa mapofu, tikafamba tiri mapofu, tikasaziva nekwatinoenda, but tazoti patasvinudzwa meso taona taa paSamaria. Zvikanzi taa paSamaria, mambo weIsraeri atombobvunza achiti ndouraya here vanhu ava, but instruction yawapuwa nemunhu waMwari ndeye kuti wasati uraye, asi watigadzirire zvekudya, tatopuwa zvekudya kwaIsraeri tikadya. Inzwai vanhu vaMwari, zvinonzi pakatora nguva hondo dzeSiria dzisati dzafungazve kana zvekurwa kana kukomba waIsraeri. Chikonzero kunonaka kuda Jesu. Chaita kuti zvose izvi zviitike ndinyaya yaElisha neukama hwake nedenga. Nau mukadzika nenyaya iyi zvakanaka, zvinonzi mambo weSiria akazodzoka zvakare. Mukaverenga vhesi ya24 inoti, shure kwaizvozvo Bheni-Hadhadhi mambo weSiria akaunganidza hondo yake yose akandokomba Samaria.
Zvikanzi nzara huru ikawapo paSamaria, nokuti wakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa mashekeri esirivha ana 70, nechitswanda chiduku chematoto enjiwa chichitengeswa mashekeri esirivha 5. Zvikanzi pakambotora nguva mambo weSiria asati afunga zvakare kurwa namambo weIsraeri. Zvikanzi asi Ben-Hadhadhi akazonounganidza hondo yake zvakare akandokomba Samaria. Zvikanzi akakomba Samaria zvekuti hakuna aigona kupinda kana kubuda muSamaria. Zvikanzi akakomba Samaria kusvikira chekenge chaachikafu muSamaria wakanga wa musoro wembongoro nematoto enjiwa. Inzwai vanhu vaMwari, zvikanzi zvaitika sekudaro. Zvikanzi Israeri yakakombwa kudaro. Mukawerenga chapter 7 ya 2 Kings inotaura kuti chakazodzikinura Israeri pakukombwa uku. Zvinonzi nerimwe ramazuva tichiri pachapter 26, mambo weIsraeri akati ari kufamba ndokubva aona mumwe mukadzi ari kuchema. Zvikanzi anobvunza mukadzi dambudziko rake. Mukadzi anomuudza, takawirirana nemumwe wangu kuti ngatidyei wana wedu. Takadya wangu, asi yasvika nguva zvakare yekuti tichidye wake, asi iye awanza wake. Zvikanzi Elisha, zvikanzi mambo weIsraeri, panzvimbo yekuti atsamwire vanhu wadyirana mwana, zvikanzi hasha dzake dzakamukira Elisha. Zvikanzi nezuva rakauya maSirians pano, ndakamuudza ndikati, Elisha, nditendere ndiuraye vanhu ava nemunondo. Iye akati haugoni kuvauraya nekuti hausiriwe wawabata nemunondo wavo. Zvikanzi mambo weIsraeri anoti, mangwana kuchiedza Jehovha ngaandirowe kana musoro waElisha ukaramba uri paari. Zvikanzi chapter 7, ndichaverenga chapter 7 verse ya 1 panapa. Inoti Elisha akati, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha, mangwana nenguva ino, chiyero chimwe cheupfu hwakatsetseka chichatengeswa neshekeri rimwe, nezviyero 2 zvebhari neshekeri rimwe. Vesi ya 2 inoti, zvino mukuru uyo mambo waakanga akasendama paruoko rwake akapindura munhu waMwari akati, tarirai, kunyange Jehovha akaita mawindo kudenga, chinhu ichi chingaitika here? Elisha akati, tarira, uchazviona nameso ako, asi haungazvidyi. Zvikanzi Elisha ari kuti zvanzi naJehovha, ari kuunza meseji yaJehovha kuwana weIsraeri. Zvanzi naJehovha, chiyero chimwe cheupfu hwakatsetseka mangwana chichatengeswa neshekeri rimwe pasuo reSamaria, nezviyero 2 zvebhari zvichatengeswa neshekeri rimwe pasuo reSamaria. Rangarirai kuti checha chikafu chawaitenga paSamaria wekingowa kutenga matoto enjiwa nemusoro embongoro. But Elisha ari kuti mangwanani Jehovha acharwira Samaria. Zvikanzi nemumwe mukuru enga akasendemwawo panjere dzake namambo. Zvikanzi kunyange denga rikavhura mawindo, chinhu ichi chingaitika here? Elisha anopindura mukuru uyu enga akasendamwa panjere dzake namambo. Elisha anoti kumukuru uyu, mangwana iwe uchazviona zvichiitika, uchazviona nemeso ako, asi iwe haungazvidyi. Nawo mukawerenga vesi ya 4, vesi ya 4 inoti, regai ndiitangire pavhesi ya 3. Inoti, zvino kwakanga kuna varume 4 waiwana maperembudzi kunze kwesuo. Ivo vakataurirana vakati, tinogarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichapinda muguta, nzara huru iri muguta, tichandofiramo. Kana tikagara pano, tichafawo. Naizvozvo handei hedu kuhondo dzavaSiria. Kana wakatirega tiri wapenyu, tararama hedu. Kana wakatiuraya, tafa hedu. Zvikanzi kwakanga kune varume 4. Zvikanzi varume 4 ava vakanga vaine maperembudzi. Zvikanzi varume ava waiva kunze kwesuo.
because wanhu wemaperembudzi waisatenderwa kugara nevamwe. Saka wari kuti varume kuramba takagara pano tinofa, kuenda kumisasa tiri kundofa nenzara, kuenda kumisasa yevaSiria vanogona kutibata zvakare vakatiuraya. Saka zviri kutaurwa nevarume ava vari kuti kwese kune rufu, kugara tinofa, kudzokera muguta tiri kunofa nenzara, kuenda kuvaSiria tinogona kunofa. Asi isusu ndokubva watora decision, zvikanzi decision yataakuita ndekuenda kumisasa yemaSyrians, wakatirega tiri wapenyu tararama. Zvikanzi wanosimuka ndokuenda. Zvikanzi wakati wari munzira, inzwai vanhu vaMwari, zvikanzi mambo weSiria akanzwa kutinhira kwehondo huru wari varume vana wamaperembudzi. Ndo zvinoitwa naJehovha kana akuita zvinhu zvake. Varume 4 wemaperembudzi wachifamba wachienda kumisasa yevaSiria, mambo weSiria nemasoja ekuSiria wainzwa kutinhira kwehondo huru. Zvikanzi mambo weSiria akabva ataurirana nevaranda wake akati, mambo weIsraeri akoka mamwe madzimambo evaIjipita nemamwe madzimambo akakomberedza kuti wagorwe nesu, ngatisimukei tidzokere kuSiria. Zvikanzi wakatanga kumhanya. Zvikanzi wakomana wana wemaperembudzi wakati wachisvika kumisasa yevaSiria, wakasvika isisina vanhu, ndokutanga kutora zvekudya wachiviga. Zvikanzi wakomana ndokubva wanyatsogutsikana kuti zviro kwazvo misasa iri empty. Zvikanzi wakomana wakataurirana, zvikanzi hatingaiti chiro chakanaka tikaramba tichiwana nyasha idzi, vamwe vedu vari kufa nenzara muguta. Ngatidzokerei tinoudze vamwe muguta kuti zvekudya zviriko kumisasa yevaSiria. Zvikanzi mambo weIsraeri paakanzwa soko revakomana wemaperembudzi haana kugutsikana, akati zvichida mambo weSiria avahwandira nekuti muSamaria maita nzara, kuti zvichida petichaenda kumisasa yevaSiria, vaSiria vachatibata vakatiuraya. Zvikanzi wakatuma vanhu vakanoona zvakare kuti pamhanya nevaSiria wenge vari kutodonhedza nhumbi. Zvikanzi maSiria wakati kumhanya netsoka tinogona kukasika kupfuura mabhiza. Zvikanzi vaSiria pawakamhanya wakatosiya even mabhiza avo pawakanga wakakemba. Tiri kuti kudii mukati mezuva ranhasi? Tiri kuti kunonaka kuda Jesu. Jehovha akusunungura vana veIsraeri pakukombwa kwavanga wakaitwa paSamaria. Haana kushandisa masoja akatrenwa. Jehovha ari kushandisa varume vana wemaperembudzi. Ndo zvinoitwa naJehovha kana akuda kuti programu dzake dzifambe, anogona kushandisa vanhu vakazvidzika kuti basa rake riende kumberi. Saka mukati mezuva ranhasi, dai Mwari wekudenga atibatsira, atiitira zvakanaka. Taona kuti murume ainzi Elisha aiwimba naJehovha. Elisha aiziva kuti chinhu choga chinongodiwa kutrusta muna Jesu. Ndosaka muimbi wekwedu anoti tis so sweet to trust in Jesus. Kunonaka kuda Jesu wana waMwari. Zvikanzi Elisha achitaura naGehazi anoti kuna Gehazi, wari kwatiri wazhinji kupfuura waunoona. Chikonzero chainzwisiswa naElisha ndechekuti iye naGehazi waina Mwari wazhinji kupfuura hondo dzavaSiria. Zvikanzi Jehovha zvakare tiri kuona kuti ari kushandisa varume vana vakazvidzika, varume vana vemaperembudzi, ndo vari kumacha vachienda kumisasa yekuAsiria. Zvikanzi pavari kumacha vachienda kumisasa yekuSiria, ivo varume vemaperembudzi ivavo mukati menzeve dzemaSyrians vari kunzwa kutinhira kwehondo huru. Saka mukati mezuva ranhasi, dai Mwari wekudenga watibatsira, watiitira zvakanaka. Ihondo dzakawanda dzatiri kusangana nadzo, dzimwe dziri kutiremera, asi tikada kudzirwa tiri toga dzinova hombe. Asi tikawimba naJesu
hondo idzi dzinoreruka. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kuti kudii vanhu vaMwari? Tiri kuti kunonaka kuda Jesu. Tikawimba naJesu wari kwatiri wazhinji kupfuura watinoona. Toda kunamata mukati mezuva ranhasi nemunhu mumwe chete anoti Mwari ndibatsireiwo pendichasangana nehondo dzakasiyana siyana. Ngandinzwisisewo chinhu ichi kuti zviro kwazvo kunonaka kuda Jesu. Mwari wekudenga watibatsire, watiitire zvakanaka. Tinzwisise kuti kurwa hakuzi kwedu, kurwa ndekwaJehovha. Ungange uri kusangana nesituation inorema mukati meupenyu hwetinorarama. Ngatinzwisise chinhu ichi kuti hondo, kurwa hakuzi kwedu, kurwa ndekwaJehovha. Wese wanoti Mwari ndibatsireiwo, mundirwirewo hondo dzangu. Simudzai maoko enyu tive nenguva yekunamata. Baba wedu wekudenga, tokutendai mukati mezuva ranhasi. Mbiri nerikudzo todzosa kwamuri nokuti zvakafanira imi. Tokutendai mukati mezuva ranhasi nekutaura nesu nenzira inoshamisa. Hondo dzeupenyu dzose dzetichasangana nadzo, titendereiwo kuti tisadzirwe toga. Titendereiwo kuti imi murwe hondo dzedu. Musatitenderewo kuita semumwe mukuru uyo anga akasendamwa panjere dzake namambo, wekuzoudzwa kunzi uchazviona nameso asi haungazvidyi. Asi isusu titenderei kuti tigobude mukati mehondo idzi, kuti wazhinji pawachatibvunza kuti takazvikunda sei, tingovaudze kuti kunonaka kuda Jesu. Ndo munamato wedu mukati mezuva ranhasi, tichipota nezita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Kunonaka kuda Jesu, kumuna wira kwazvo, kuzoro rapachidzidzo ngekuti wakadaro. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Okunaka kuda Jesu, ndachena mbero paro, ndapona ngekurawira kuna muponesiyo. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Undezva zvakanaka kwazvo kusimbira kwaJesu, kugashira kuna iye rufaro neupenyu. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Tinofara ndakadzidza kusimbira kundemwi. Ndinoziva ndichagara pamwe nemwi ndarini. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve.
Jesu ngikube Phakathi kwamalingo aduma yonke indawo